Yeah, devastating, as you say. It was really devastating for the rest of the family. We were all preparing, I was preparing, and part of the family we were preparing to go today to Singapore to go and visit him, only to get the news that he's no more. So you can imagine, would have loved to see him alive, to talk to him, and laugh if it were possible at all. But now this is a situation we find ourselves in. True, for me personally, he took me through school, through my secondary education, and he took so many others. I can just imagine those that he taught when he was a prime minister, those who had gone to the liberation struggle, who were being taught at his Zimbabwe house, Juru, and so forth, who attended classes being taught by him. I'm sure they feel it also. And not just Zimbabweans, but the rest of Africa and the whole world, the world that expected Africa to be independent, to be what he used to talk about, that Africa must be for Africans. And a lot of people we've received a lot of telephone calls from all over the world, and people are just devastated. We have not yet deliberated on the burial arrangement. What we are waiting for is when the body is going to be repatriated. We still need to receive that information, but for now, people will gather here at Kutama. Those who want to come and pay their condolences, or for now come to Kutama and pay their condolences. It was just, I just saw it in the social media. I don't know where it originated from. Pandazvudzwa ka zvamuramba kupinda mumusoro, asi ndazoti mukomana wangu mudiki azoti amai mamuka here, ndakati ndoda kuenda kuchipatara, zvikanzi batai BBC muone anzi aMugabe vashaya. Handiti muri kuzvinzwa, ndopandabatidza toona zvoshowa ndizvozvo. Pese pazaura president wekuAmerica zvese naanda kutoteerera. Saka ndambogara kuchipatara zvakanyanya, ndobva ndadzoka ndandasiya gogo ari panze apa mukoma wangu. Okay. Asi zvatirwadza. Chete hapana zvokuita, kana nguva yanzi yakwana inenge yangokwana. Hapana ani munhu anoda kuti munhu afirwe kana kuti afe, asi kana Mwari ati zvakudi. Pavakatanga hondo yavo taive mugrade 3. Ipapa pamakadai pamuka pane chimupichesa. Taibuda mudzimba, dzaive dziri dzimba mabedroom aya. Makicheni aive uku. Iri aive bedroom. Taiona vakatsika kudai gumbo ravo pamotikari yemapurisa, majoni, ainzi majoni. Tichienda kuchikoro. Kana vatsika kudai taimhanya nemabhuku dai takabata mumaoko. Baba vagoti chiiko? Kuti baba kavangu vakatsika motikari yemapurisa tingapfurwe majoni. Zvonzi haiwa dzokerai endai nekusaidi tigodai tichienda kuchikoro. Baba ava handigone kukutsanangurirai. Tienda kuchikoro. Ivo vesungwa vaenda muchitokisi. Hanzi vaenda kupi? Vaiswa kupi? Vaiswa pamwe hanzi vambopfurwa. Taiona vadzorwa. Vadzoka. Hapana munhu wemakutama wavakamboti kana brarishiti kana kuti chakati. Aive mutenderi wechokwadi. Yaive nherera yakanga ina baba. Vakanga vachisenza bhurwa yebaba vavo. Vaichengetwa naambuya naamai vavo. Tichigara takadai. Tainge chimwe chinhu chaidadisa. Nana Sabina naBridgita takakura pamwe chete. Sabina mukuru kwandiri asi Bridgita takakura pamwe chete. Nedzimba kwaIfrids yedu Z11 ivo vari paKenani pakona. Takwenda kuKenani. Hatina mumwe musi watakambotukana. Baba vaiti vakauya vakanga vasingasarudze munhu. Makutama ivo vamadyira vakandiwiti. Ndiri kunyepa here? Vakanga vasingasarudze. Vaive neunhu. Tainge takabuda munhu rimwe chete. Tete. Vangosvika chete. Kwandaigara kumabhuku ndine imba yangu yemuchato. Chokwadi ndikwava vakatanga politics vaina principal tazvishaya. Aigara kumabhuku. Ndopa vakaenda kumusango natangwena netsoka. Vaitosramba mangubvunza uya akanga ari mudiki ari ndinai kumba. Chokwadi vaiti vakauya vairara ikoko.
voenda vachiti tiri kubuda ndikwanzi vari pabhodha pamutare vazodanya Tangwena kuenda kuMozambique kunorwa hondo. Ndo baba vakashupika. Handifunge futi kuti kuno muZimbabwe muchazoita mumwe president anenge Robert. Kana kutamba nenguva uko. Kutamba havazivi zvinoitika zvaMwari. Mwari akanga akasarudza Robert. Chiri chokwadi. Akanga asingati uyu murudzi Gabriel iyo ingirozi yechokwadi kana pari biwo pacho pari nhasi Gabriel ndiGabriel. Anga asingati uyu murudzi uyu ndokwamadyira panze uyu muchikunda kana kuti ndokwagushungu kana kuti ndiye tete wangu chaiye kwete. Taingobatwa takanga taingobatwa tese raini namadya ndiri kunyeba. Chokwadi aive munhu wechokwadi kusvika nanhasi vaMugabe vachinzi vafa ndadzimbikana kuti tochengetwa nani ticharingoonani hati takapererwa. Hanzvadzi dzangu dzei dzakapera kufa pano pamusha hatisi tangosara nevakomana havapo vari kutaundi asi tarasikirwa. Handifunge futi kuti tichawana mumwe munhu munyika muno anenge Robert kwete. Mwari ngaamutungamiriri naamai nababa vake kwavari kwacho gavachemere kuna Mwari kuti mupe chigaro Robert azorore murugare. Naiwe mashoko mwanangu handina akawanda ndaguma pano. Anga achiti ndiye anga ari Mwari wo pano pasi. Chokwadi Mugabe ndiMwari wo pano pasi. Anga ari Mwari wo pano pasi. Handisi kuziva kwaakamutora iko kuti achanomupa chigaro chipi asi anga achidadisa nyika kwafanike kwazvimba Mashi West tine urombo zvikuru chaizvo tine vanhu vese vane misodzi aiwaka ndokuti taigara naye kuno zvakanyanya kune vamwe handingapupure zvanhingi handiri kunzwa mwanangu handingati kwanhingira kuti kwachihota ndiri kureva Mashi West yese tarasikirwa nababa vaive nerudo vasina kana utsinye kana kuti uyu murudzi kana kuti vanga vari baba vevanhu vakagoumba Zimbabwe kuita one man one vote ndiRobert. Naizvozvo ndoti Mwari ngaamuzorore amutambire nekusisingaperi. Amen. Isisu takatiri vana adiki pavaifudhira mombe pavainzi vaifudhira mombe imomo ndovanga iri nzvimbo yavo minda yavo yose ndoma vaifudhira mombe imo muno nekukosoko. Amai vacho vaive nemunda wavo ndovavairima zvokuti vakanga vasingabude mumunda vaive murimi mukuru amai vacho. Vana vacho vakakura amai vacho vakakudza vana vavo zvokuti vaivo vana vacho vanga vachiteerera vaine urimo hwokuti hapaisunzwa pamba pavo pari pemaguta nokushanda kwavaita. Tarwadziwawo chaizvo tikati babava hongu inguva yaMwari inenge yasvika asi vaivo munhu vakanga vari vaishanda zvokuti takarwadziwa inguva yakakwana but basa ravo chairo rokubatanidza vanhu takaona kuti ibasa rakakwana kwatiri. Ameno hatingachanoziva ipapapa zvakatooma kuone kwatiri kuzviita ameno kana zvichikwanisika kuti pangave nemunhu angachanobatawo saizvozvo tingatende zvikuru nokuti vaibatanidza vanhu vese vanga vasina zvokuti uyu ndiningi uyu ndiningi uyu ndiningi vanga vari munhu ane tsitsi aione tsitsi dzakanyanya.